ndakambatira mameseji kufone mukadzi wangu anoda mukadzi wangu iye warendigara ari mukuwasha wangu ini madzimai angu ndakanetsana navo ndivabvunza nyaya yayo vakatotiza vakaenda kuna sisi wavo kuharare avapo vaenda kudaro unofunga vakazofonerwa nemupurisa wamambo sisi vati vachinzi vauye kudaro unofunga vakati mimi wangu hakwanisi uye kudaro asi nyaya iyi hainotanga nhasi yakamboitika kumashure 2021 yaitika kumashure kundakashedza sisi ndakashedza tete vemudzimai wangu vakatigadzirisa vakakumbira regera vabereki vangu anova ari munhu mumwe chete mukuwasha wangu Ambuya. ndikukumbira kuti pane mari yangu yasiwa chi kushopu kwenyu saka kushopu kwenyu kwacho ina ndikwanise kusvika kozi ndataura chi madzimai ndakanga ndati hai kutanga pandanyora ndichiti mati kudii inini ndisachika NaAmbuya kasine rimwe sidivi ndigogo mukoma wavo akaroora gogo wangu ini wavo akwavani munhu kwakaroora mukoma wavo ndikati mati kudii that means pana vane ukama wakanyanyisa kupura hosi hey wati batakulenga ndikupe uvevereke kanganzikongwaisomesija omwe akaotwa akanimboteka otwa mati kohei kohei hei waedza kuti hei yani hei sister hei ndakataura iyo koja iyo foni yako vura pane meseji namba waiza kuti utaura nanini kana anga kasevwa waizonyora here kuti hei kana anga kasevwa vari Ambuya kuti gogo vari Ambuya wanyora here kuti hei search waiti hei here iwewo akarorwa kwava ndia saka iwe uri chimwe alright namba yagogo Ambuya wasevhe namba yagogo ine ndikaziva waisevha kuchani tona andina foni yacho pana misi nemombe dzake 4 hatiri kupedza nguva tichidiskasa nyaya yakakudhara misi iwe unodzidza kuti ndakakanganisa misi nemombe chi5 nembudzi chimina
uyu ari kuita zvekutamba nesu ivo vakauya apo vanokwanisa kundipindura inonovatora nekuti girlfriend yavo haisi basa wakatize pasina andinotoziva kuti zvinge zvaandinombozonyaya chandakatozoipirwa kuswera zvokupa ndikapirwa wabva kupiwa ishava ishava rozonyaya kunakanyaya tongoro grade 1 ezvokuzonomo izvo zvakuda kubata apa hei wako chete pafoni ndiyakubatisa zvandoti ivo vaikwanisa kuzopindura apa kuti aiwa iwe ndinopindura wakanyora hei ina ndakona meseji yakanyora iyo ndikuzati wakafona kuita missed call hei ndio wakaiisa iwewe ngapedzi nguva makazvakatoka ichokwadi chiripo uye akagara papo vaakati hei NaAmbuya vake mukomo wangu inini festivoni yake ndiyakanoa kumba kwani pana sabha neuyu mukwana uyu mwana wangu izvi zvakatoitika mukadzi akatoenda pakushamba asisi haunyariri ndinowa zvataura kunyepa ndokubatisa imwe munhu vari kunyepe havari kunyepe kwete havasikunyepa ndimeseji kuti hei ndakaisa inonosaina inonosaina sumuka unosaina uye zvefuta ataura kuti wabata nei wasaina ya kwatiri kuvoselana kwedakasoko ukwazozwa mambo unongovhuma chitoenda yakauzoitine musikiri wedu kwanza une mombe ngani baba ane mombe ngani ndotota mujogwe ndototochera mujogwe andakana munhu mumbari mpe 3 months zokubhatana ane shoko ita shoko tokupa 3 months zokubhatana namombe tamuti mari 300 pamombe inozo asi mombe yedu yechinyanya zvoda mombe nembudzi zvinoenda kusekuru koko wazvinozodataura pa3 months iwe mombe dzakuitwa 300 pamombe anotanga kuzibhadhara in 3 months time ene unoshanda kupindira mari ongoda kupindira mukadzi womunhu wako kupindira kushandira bhadhara mari sumuka wena unongodzogonyaya kwezina ndinabvozviita manje ndaenda kuti bhadhara kuti hai simuka chama yatopera chama after 3 months unocheka mari yako next time nilipopanda na mnyara